Mhuri yeZimbabwe, aiwa, toziva kuti nhau dzakatendera dzekuti, aiwa, finally Sengezo Tshabangu akazosangana naED Mnangagwa. Vanhu vakataura zvizhinji, vanhu vakataura zvakasiyana siyana, asi iye Sengezo Tshabangu muzuva ranhasi ose ozvitaurira pamusoro penyaya iyi ega, achitaura pamusoro, aiwa, peconference kana ceremony yakaitika kuPupu National Shrine iri kuMatabeleland North, uye achizvitaurira ega. Mhuri yeZimbabwe, sarapinda mashoko ataura, ndokurudzira chibva wasubscribe, wolike, uturn on the bell icon, toramba chora maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti Sengezo Tshabangu anouya paX handle pake onyora achiti, "Yesterday I was privileged to attend the official ceremony of the Pupu National Shrine in Matabeleland North. Above all, we must uphold patriotism and bury our political differences when issues of national interest arise. We have only one Zimbabwean, one Zimbabwe with a national anthem that's worth respected." Ndo mashoko anachitaurwa pana muna Sengezo Tshabangu achiti, aiwa, tofanira kubvisa madifferences atinayo kana yava nyaya iyi yeZimbabwe, inoti ingori Zimbabwe imwe chete, tofanira kuva pamwe chete. Muri Zimbabwe, chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko ataurwa naseneta ava, senator vanozviti Secretary General Sengezo Tshabangu. Pine mucomment section medu, tiudze mafungiro enyu. Sangano subscribe, like, noturn on the bell icon, tombochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.